According to Zim Celebs official, war veteran Blessed Rune Sugeza is died in exile in South Africa after battling cancer. His family announced on 6 February 2026. Zisandapinda mashoko kubuda panguva ino kuchionekwa kunzi Bombshell Geza panguva ino otisiya nekuda kweillness awo yecancer yanga yamuataka panguva ino ichitiko chavhundutsa vanhu ende vanhu varasikirwa, vanhu varwadziwa. Tisandapinda mashoko awa zvizere toribva subscribe or like on the bell icon. Hendo yetopegwe rinobudanyira chiti Blessed Geza is died. In a family statement, relatives said Geza, also known as Comrade Bombshell, died at a cardio hospital in South Africa on the morning of his passing. It is with profound sadness that we announce the passing of our hero, Comrade Blessed Rune Sugeza, the statement read, adding that funeral arrangements were being made and details would be shared later. The family urged Zimbabweans to remain strong during the difficult period and warned the public to ignore any fundraising appeals made in his name. They also thanked the supporters for their prayers and said a designated family representatives would communicate further information in due course. Taimbo Oti, main actor Hafe muzvisati rapera mudhara vatisiya tisati taona action yavakataura paya pavaiti isu tiri vakomana veaction. Ndo mashoko anobuda panguva ino arwadza vagari munyika yezimbabwe pamwe chete nemangu mazimbabweans ari abroad vachionekwa kunzi the change maker, munhu anga akatarisirwa nevanhu kuti is going to execute the final push nekuremova zvigananda panguva ino oonekwa achitisiya, but asira vanhu vemunyika yezimbabwe aiwa chitsvambe akavasira button stick akati fight for Zimbabwe. Kunyange achinge atisiya kudai acharwira Zimbabwe ari mumuguva. Mashoko anotaura auya panguva ino achisiyira vagari munyika yezimbabwe Comrade Bombshell. Pinda comment section yedu zofungura aimo today pamusoro pechitiko ichi. Don't subscribe or like, check on the bell icon.